Makadiko kwamuriyo madimana nyika ekwezindiriti. Yes, aya zviri kufamba here Samaita? Zviri kutopita hasi ayo achitema changu nyango ndiri kuita sendiri kuda kunzvengesa pamudododo apo. Pamudododo. Wangu akatotambidzwa mudododo wege ndobva ndatikiretwa. But handiti makaimba kuti muri kuona hemudododo here? Ya, inini ndakazvitaura ndakazviimba nenyaya yekuti ndakagara pasi ndikaona kuti nyika yedu ine mudododo all over Zimbabwe. Muvhu redu rine zviwanikwa zvakati ti. Asi tinozondibhuwa nekundirwadza panoitwa makungano emunyika ndiri kusiyiwa ndo pane dambudziko rangu hombe. Pari kuitwa makungano magala pana rakaitwa nezuro uku ndaifana kuendawo ndondosanga nemafanzi angu izvozvi vanhu vari kungoti mudododo yapisa mudododo iri kunakidza bati panoitwa manational events ndiri kusiyiwa ndo pane dambudziko rangu kuti nyaya dzangu ndedzei matambudziko angu ndeeini. Alright, but naisamaita ndimbobvunzawo. Yes, panoitwa magalaya hanti pane vanoronga here magalaya? Vanoronga vacho inini ndinoenda kuinformation publicity ndichonzi nemanager wangu totoenda kutochonzi chichako zokufonerai musauya kunoku izvozvi ndozomuzvarisira kudaisirwa payapa kuita sekuti inini handina mafanzi inini ingoma dzakazizikanwa saka ndosimudzirwa kuki pane nyaya dzangu. Wow. Apa ndokwenene ndakatasawo ndichaona mudododo ikoko apa ndini munhu umwe wari kuziva kuti aiwa munyika medu tine mudododo ngatiri hemudododo ndotosanganawo nemafanzi angu ndopuwa mudododo saka ndichawanira kuti mudododo wacho manje. Apa haya inyaya yekungoti munoziva panorongwa. Aiwa zvimwe pane vaimbi vari kundivharira panze kana kuti kune vanani vanondivharira panze ndakuda kuziva kuti zvirimbofamba sei. Wow. But alright, naisamaita maybe ndingangobvunza mataura mukati imimi makamboenda kuofisi yeministry handi ndizvo? Ndakaenda kakatowanda. Zvikanzi kuti ndirambe ndienda kuti ndenda kuti ndiri kunhasi naodi. Zvikanzi kudii? Ndakakufonera. Wozongonzwa list yakutonziya kuti aidziva paredio. Imi munenge musipo? Inini handipo like yatopi iyo semagamba iyi. Vanhu kuoneka kwa iwo sewakasarewo. Ndopindura kuti chikumapanzi. Yeah. Apa ndine ngoma iri kuparwa nemapanzi kuti. Saka okay, ndichatumukira kupi? Mudododo wandiri kudada nawo. Wendododo ndichawana mudododo pabasa rangu. Ndichawandira kupi? Aya. Regeti zosvitsa shoko kune vanoita zvirongwa. Aiwa, hapana kudododzwa paSamaita. Regeti zoti kune vanogadzira mitambo yakadai. Titi aiwa ava vemudododo musavakanganwa ava. Zvino kuna zvakadaro ini ndine ngoma inonzi handiti madzisi yongoro iri paalbum iroro. Itai chimboiridza. Izvozvi ndikokata foni kudaika. Motombodza inonzi handiti madzisi yongoro munyika medu. Iripo paalbum iroro rana mudododo. Alright, aiwa. Madzisi yongoro ekuti unovharirwa iwe pabasa rako pachipo chako wonzi vha. Nevanhu nana mudorobha ngana mairosi. Wow. Alright. Handituki nyika inini ngoma dzanga handituki Zimbabwe. Ndinotoemba ndikurudzira kuti ngatiwene kubatana munyika medu. Handituki hurumende inini. Alright, aiwa Samaita tinotenda mashoko amunoda kusira kune mapromota. Vari kundivharira pasi, vari kuvharira mukati awo. Misoro inenge mambo.